Afrika yedu. Kurekere vanhu vamwari. Ndataura pana pandikati inini. Nkumerana ngati. Ndine nyaya yatinoda kuti titaure nezvayo. Asi tine celebration yatinayo pano. Celebration yesinayo namhlanje. Ndakafara ndichiona chiziviso chaibva kuno Gimston. Ndakabula kakhulu ngizwa isazwe. Chichinyorwa chichikotwa zokuuya kweshilo nyamazazi nopera. Nyanya yaMwari chiburuka panyika. Ndikati varume vafunga sezvandinofunga seko. Nokuti kutanga kwegore kudai nekutanga kwemwezi wokushandirwa kwedu naIshe wePasi rose musi wa17 February 1956 isu tichitanga kuita kumano reprovince kuungana kwedu kudai Afrika tinoda kuti tipemberere kuuya kwaIshe wedu pazuva ranhasi. Asi zvinotoda kupemberera Ishe uyu tichimboverenga magwaro edu atinoda kuverenga ekupemberera kwatiri kuita Ishe wedu, nokuti Ishe achiuya haangoti takafanana, uchatitora namagrupu achiindirana nokuropofadzwa kwatakaita kufana kwacho kuvenesa, nokuti pane zvimwe zvinhu zvandiri kuona zvatiri kudadirwa navanhu vachitidadira nazvo tichifunga kuti vanhu ava ndo vanhu vanonzwikana Mwari kana kuti ndo vakadikwa naMwari kudarika isusu. Asi nhasi unotoda kumbotsvaka bhuku yezvakazarurwa ibhuku yandofarira, nokuti ibhuku inondiratidza kwandiri kufa nekwandiri kuenda. Zvakanaka ngoti kana vakukwira zvinozoita sezvomanya maningi zvakanaka otera newewo Afrika tinowandipedzingwa verenga savanhu zvakazarurwa 1 verse 3 wakaropafadzwa uyo unorava wakawariswa nowomalayo navanonzwa mashoko okuprofita amazvo okuprofitwa vachichengeta zvakanyorwa imomo nokuti nguva yapedyo. Afrika first group yavanhu vari kucelebrate vakaropofadzwa vanoverenga dai bhuku iri razakazarurwa isina kutaura vanhu vaifanira kunge vachinzi vakaropofadzwa, pakangonzi vanoverenga chete. Pataura munyori pana pakati ino inguva yokureura nokutenda zvatakaitirwa naMwari. Dai pauya varume vanongotaura nokutenda nezvavakaverenga chete, waizwa madiploma nemamwe madigiri epamusoro, mese maibata muromo muchida kuti mwana wakaverenga Afrika. Asi hazvisi izvo zviri kutaurwa nazvakazarurwa manje. Tine ropafadzo yepatasvika iri kutaura kuti vakaropafadzwa ndevanoverenga chii zvakazarurwa ndikuda uyu ndikuda kuti apedzisika zvakutaura unazo ndikumake maningi Afrika yedu vanoverenga zvakanyorwa mashoko okuprofita kwebhuku iyi Manyani Yesu yeza Afrika yedu Jesu ari kuuya chokwadi, ari kuimba zvakanaka. Tine magrupu achauya achizotorwa naJesu. Tine vanhu vakatidadira vachizovakaropafadzwa ivo vasina kuropafadzwa nokuti vaiverenga zveupenyu hwavo vasingaverengi zvemashoko ari mubhuku iyi kufana vachinoeresa. Vakaverenga vakadzidza vapedza ndobva vauya kuchechi vatendeuka ndobva vafamba nomutima pane zvavakaverenga pakupedzisira ndobva
Haisirupa fazana. Aisha kusirusa shankulunkulu. Afrika. Nasi tirukuda musala karopa fazana. Wanatenda kuwashokamu ya mchele. Wakaviringa shamu ya mchele. Wakasikamu titatamu wa mtu wa kafamle. Nyoa kani kusafaya. Niwa wabusisiwe nabo. Mira ilikuwa zamu. Mira mchanda hata ipa. Afrika. Bane soku. Walimegia nacho wanane tiweza kufarika kushikana bali leo akamza mani Lote na kama